Mupurisa weZimbabwe Republic Police aishandira kugweru ozviuraya mushure mekunge anwa muchetura. Before anwa muchetura akabva asiya anyora tsamba. Muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita zvakare pachannel ino, channel yeZim Witness TV yandinodzoka nenyaya dzakasiyana siyana. Uye ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano ingogara wabayawo button rekusubscribe then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe neevery update yandinodzoka nayo pano nguva nenguva. Muri yeZimbabwe nyaya yandadzoka nayo pano inyaya yemupurisa anonzi iye Cloud Jele uyo aishandira kugweru akazviuraya after anwa poison then achibva asiya anyora katsamba asati anwa muchetura uyu. Then haana kutaura kuti yainge iri nyaya yei exactly yakaita kuti anwe poison, asi akangonyorawo katsamba akati no, musamboblema anyone, ndini ndakatadzawo upenyu hwangu, regai ndipfuure. Anoziva ndiye nyakuzviuraya kuti nyaya yake chaiyo imbori nyaya yei. So Cloud akanyora tsamba yaiti, having survived all these 38 years, I have reached a point where I feel like it's all the same being on this earth or living. So please do not accuse anyone or anything. It's my personal decision to end my life this way. Ndazvisarudzira nzira yangu, ndinoziva mucharwadziwa, but handisi kuona chikonzero chekuraramira. I have failed. Ganizani na Kisha zvichakurwadzai, asi ndinoti mundiregerere vanangu. Mukure zvakanaka, ndatungamira mberi. Mai vakabereka ndinoti musazvidya moyo kuti sei zvadaro. Ndini ndega ndaita izvi nekuona kuti ndakundikana muupenyu, handisi kuona zvandinoraramira. Mai Kisha musawana chamunovafungira kana chii zvacho. Havana chekuita nezvandaita izvi. Tanga tigere zvakanaka chose. Ndini wenyu Cloud Jele. So ndo tsamba yakanyorwa iyo na Cloud Jele. Then patsamba ipapo akabva aiso phone number akaisa ipapo. Mumwe wanu wacho anonzi Zimono, mumwe wacho anonzi Ketias. Akati ava vazivisei nezvaitika. Muri yeZimbabwe zvinorwadza kuti munhu angozviuraya anwa poison, but haana kunyatsotaura chikonzero chacho, azongonyora iye kuti ndini ndafeila upenyu. Muri yeZimbabwe vanhu munyika umu vari kufamba vaine depression, vari kufamba vakaremerwa. That's why vachizosvika pakadai. So ukaonawo kuti une chiri kukuremera muhana kana mumwoyo, tsvaga munhu wekuturira, womuudzawo zvimwe ungarelieve ukwanisa kuenderera mberi neupenyu, nekuti vamwe vacho ndo ivava vari kuzosvika pakuzvipfudza nekuti haana wekuudza nyaya dzake. So muri yeZimbabwe ngatisangane mucomment section muchitiudzawo zvamunofunga pamusoro penyaya iyi.